I'm sorry, Americ. It's not going to be joke. I still never know that I'm not phone. So I don't know if you are following my silence. Take a one only phone from our Rudy Boots. Who's actually everybody? Kati Terre, we touch Japan. Take a some Terre at Japan. Truth is another. That Nasa would run say. Akura not. Matiso ale mningira. Matiso ale mningira. Nze zino mningira ile. Zikuti atizo sisi udo buda mno. Kala tisina mningira. Ngati ngoti ngitase zi toterera. Zibuda mno. Tireke kizoti kwa. Tena mimi. Kauya swabereki. Nedambudziko repachikoro paromapo takatsvaga mubatsiri wedu, nyaya yedu haina kupera. Vakatozodzoka musi wa25 January uno. Saka basa ravanobata vachiita mumamisha umo nezuro vakakundikana kuti vasvike pano. Saka nhasi tinawo pano tawapira nyaya yavo. Nyaya yavo vanoti pendakaona pazuva rekutanga randakauya pano ndakabata ndikati iwe tinoda kuti tiende kumba kwako kwaunogara, tiende koona zviriko, tozvishanda, tozviite kuti zvibude pachena. Iye nemushandi anofanira kushandira pamba ipapo, haana kuzoenda kwamutani. Vanoda kubatsira vacho kumutsvaga vanga munhu. Saka vakati aiwasa ndogomirira izvozvo here ndoende kwendakaenda. Pavakaenda vachienda kobatsira, vadzoka nhasi zvino vari pano vanoti aiwa handigoni kuende kuRoma kana kuite chimwe chinhu ndisati ndadini ndapedzerana naye uyu anova ndiye anokonzeresa wacho. Tikapedza naye anokonzeresa iye tichizotange zvimwe. Saka itawamisa panapa, imi mbuya mutitsanangurira mega kumhuri iri pano, ngokuti vana pavakasara panapa vakazi musaende kupi kuchikoro, garai kudzimba kwenyu. Vakapuwa zvavakazi izvi ndakukupai kuti zvikubatsirei, hazvina kuti kana mwazvishandisa muende kuchikoro. Hatichazivi vabereki kuti ndo vakasondawana here kuti endai kuchikoro, izvi mwapuwa kuti mushandise. Vana vaende kuchikoro, vakaende kodini, kuti oho bongozozo kuchikoro kuya. Vakuti vana vakapisira, hatinongati asunungura kuti ngaende kuchikoro. Saka zviri kuchikoro zvakasimuka futi kuti zvisangane nevana ava. Mhosva ine vabereki futi, nekuti vabereki vakadini vakarega vana vachiende kuchikoro. Mwana kana achibve mumba kuti mai nababa ndaakuende kuchikoro, asi pane mhiko yakanga yatauka ipapo, vabereki vachiziva vakuregera vana vachiende kuchikoro. Vana vaende kuchikoro vakaende koite noizi, hanzi vakapinda mumaklasi pane pavakaputsa zvinhu. Inyaya imwe iri pei kusateerera ikoko. Sabhuku ariko, vabereki variko, machizodzoka kuno kuti mambo woye todini nevana, oramba wakadaro here. Taichizopinda kuti aiwa mukoko wedu asati asvika, kana asvika anopedza basa rake. Saka nhasi uno zvemauya panapa vari kuti handina simba rekuti ndibatsire mhuri iyoyi uyu asati apedzerwa.
ana ndiye anokonzeresa pachikora. Saka muri pano, vari pano vachakutsanangurirei zvavanokwanisa kutsanangurirei nezvavanoona nezvavanoda kuti zviitike. Thank you. Unoona kune ndiyo mhuri yacho. Pamusoro yabereki patakasiye panapa ndidakasiyana kuti vana vasatanga vaende kuchikora toita chokuchoku kuti tidini tisangane namai avo tono kuende kuri kumhatso kwavo. Mai avo vakazvidza havana kuuya, ndakaenda ini zuva ratakabhirana tondoona nekwanotari ndikaswera ndiriyo. Saka ini anza ndayandinaye ndaende ndikufonera Mutape kuti changamire mai vaya havana kuuya, saka namba dzavo handina dzaMutape nedzemupurisawo handina. Ndofunga vana vakaita havo vakabaya zvikadzikabva vada kuzama kuti tsvaka muswanda pamutare kwacho kuti nditi mai vaya handina kuvaona. Hazviiti vabereki kuti tishande kuchikora mai vayani vasati vabatwa. Mai vayani zvikadini mukatore nyanga ikadini ende koshande papo pasina kubatwa mai vayani hazvibata. Toda mai vayani ndo ndiri kuda tiende navo kumba kwavo. Saka headmaster wacho amene kuti uri pari handitomusini kwari uri mune ari pari mai vayani chikora hasi kutoya vakaitora palive vakaenda palive. makatokorera headmaster kuti amusaifana kumbe live ndekuti une chiga chake. Saka ako live uchanzi wana une paanoenda apa ana vari kurwara oita sei headmaster? Pamusoro enditsanangure pamutemo wekuchikoro kwedu isusu kana munhu akaenda mapepa ake ekurwara haumurambiri, unosaina zvoenda. Zviri kwavari ivo kuziva kuti nhasi kune zviri kunoku. Saka basa kwedu isusu kana munhu akaenda mapepa ake ndo haunoshanda nawo zviripo izvozvo zvimwe zviri kumasaidha ukwanise kuzoona. Ndine urombo ndanganyipira basa rangu chete. Mapepa kana akauya inoita zvebasa rangu, zvimwe zvandizotarisi ndozosungawo nemutemo wechikoro kuti wazviitira chii mazvita ino. Saka tinoitika manje isusu pamabasa edu tikapuwa ndiana Mutape. Ana Mutape ndo anotumire chikonzi kaikwavo mai avo tauya panapa toda munodiwa pamakabva surei makashaisha. Abereki achona kuti atoriyo anonga achitoziva kuti mwana wavo wakashaisha. Mutemo unotendera izvo ana Mutape avo atume munhu unoende kumhatso kwavo kuti mai avo ndo tiri kuda ndovari kukanganisa pachikora. Saka hazvishandi kuti tiende koshanda pachikora uko pe munhu wachona wakatore live kuronza kuti uchapetukepo dai makati wakabvepo aikwanisa kushanda pachikora iye ngokuti achaudzukira. Saka achadzoka hapana mashandiro etinoita, tinotoda iye ndo ndiri kuda. Inini zvese zvamakandibhuyira ndoteedzerera. Makatiende kwaMutare naye ndikaenda ndikamutama. Zvinezvi ndauyazve meifona ndandiri kuretu kureketa kudai ndofunga foni yakabvira zulo ichifona ndichimutaura kuti aiwa kwendiri akuiti kuti ndiuye nhasi kubvira zulo mvura yakaperera pamiriya ndiri musango hanandini basa. Saka kuuya kwandaita ndaimubvira kuti mai vaya ndichaona vari pano ndivamanikidze kuti mai ngatiende kumba kwenyu. Saka ndazobvunza ukazi mai vayana hapana. Saka ndoshanda sei munhu ndoda wacho pasina. Indurai musanyarara zvi ndoda kuenda kubasa kumenda nditambire zvimweni kana pamusoro edati mashoko abhuya vachiremba tamazwa zvabhuya Changamire tazvizwa. Idambudziko hombe tine vana varipo pachikoro apo tisikazivi kuti kana medhemu ava vakaenda toti vaenda zvachose kana kuti havazi kukasike kudzoka. Hatichazivi vana vanodini manje ngekuti havasiri kufunda hezvakanaka vana vaya.
vanenge vatodistebheka taide kuzwe kuti iri vana vedu vokorera kufunda here takabvisa mari dzechikoro dzakakwana sevhisi vana havachaioni mari dzatakabhadhara pachikoro ngenyaya yemunhu umwe hazvikwanisiki here kuti kana ava chiremba vasikakwanisi kugadzirisa dambudziko pachikoro kuti vana vashande zvakanaka nevadzidzisi varipo hapana rimwe njira ingatsvakiwa yekuti topedze dambudziko riri pachikoro tichitsvake uyu watamubvunzo uri kuna changamiro ngoti havati kwai handikwanisi. handizoti isusu pamusoro iyi vabereki vari munomu isusu takati netarisiro yanga yakanaka nachifu wedu namutape takati netarisiro yanga yakanaka zuva ratakanga takatarirwa yakanga iri Sondo zvichireva izvo kuti zviga zvakanga zvapuwa vana zvakanga zvisikatori mazuva akawanda kuti pachikoro pazoiwa. Takati netarise kuti tikaenda kwamutare musi weSande musi weMande tikuya kuchikoro asi zvisinei nyaya iyi iri mumaoko mamutape. Mutape achagara pasi oedza kubetseredza kuti medhemai aonekwe nokuti mbuya ataura achiti dei headmaster ati akabva pachikoro hino zviri kuzi aripo akatora leave. Saka kuti akatora leave pada kuonekwa nzira yekuti aoneke kuti auye pedyo pamazuva ari pedyo. Kasetioni mbuya nini munhu atamika chikoro chiripo vana vanoda kufunda kunza kwendaita apo zvinonga zviri kuti hapana here nzira ingatsekenyedzwa kuti mbuya wasvike pachikoro apa uchigadzirisa uye asvike kupinde pachikoro ipapo haachapindi kuchikoro otoramba ari kunzoi kuti azouyo apa anonga aonekwa ari kunzoi. Zvakadini izvo? Inini ndiri kuti headmaster wati uchadzoka panzvimbo muri kupazwisisa here? Inini handiti zviro zvokuti mangwani muzoti mbuya vayani vanorya mari dzevanhu vasikatishandiri zvitinoda. Muruzwa kana achadzoke panzvimbo Mutape hazviiti kuti ndishande pachikora pasina iye ndiri kutomuda. Imi mana Mutape mune mabato emunoita chikonzi chokomutsvaga haatamiki uri muno muZimbabwe haatamiki hazviti. Urai tiri kupazwa hatirambi zvemuri kutaura chitiri kuda ngechekuti vana vapone. Vabereki vanyatsoziva kuti kushanda vana vazopere kufiremwo ngokuti iye wacho haana kupedza dambudziko rake. Izvo zviri kutori kumba kutori nezviro zvacho zviri kuti ngatiende kozvitora tipishe apa wachada kudzoka futi pachikora pacho dai mati wakorere kuuye pachikora ndaishame zvokuti asasaurepo wakuda pachikora hacha. Orai tiri muno kutibatsirane mukamba semudza maoko kudaro veshe veshe totanga ngatine pfungwa yekuti kusaonekwa kwavo because pachikoro tomoti havachadzoki asi pachikoro posenzwa fekete kuti havana kuuya haigoni kuti tigare deti pachikoro pagoni kugadziswa because vana vatori papo havasi kutofunda zvakanaka. Tade kukumbira kuti pachikoro pagadzirwa uyu watore leave wogara kunze kwegeti kuda kunyati zvinhu zvake zviripo zvanogona kushandisa zvozobudiswe kunze but pachikora paklinwa zvinonzi zviripo zvati iye asipo unogona kuramba kuti zvendinazvo ininika hazvigoni kuti muzvibvise because ndezvangu. Isu tine vana vari pachikoro vana vachafundi zvakanaka saka pachikora ponasirwa zvinhu zvake zvihembe zvake zvotorwa zvoiswe kunze iwo zotorere kunze pachikora hachadzoki. Handizivi kuti zvinoita here kuti hazviiti. Munosungwa ngekutemo munozwa kuti headmaster wati wakatora leave inini handikoni kuda ndire kwaari nekuti inini ndiri headmaster. Zvakadai ndini ndiri chiremba nditi kune ana chiremba kune vakuru vana chiremba handikwanisi kuda ndire basa rechiremba mudoko inini ndiri chiremba mukuru ndoshande rangu basa rouchiremba hwangu hwokukura kana kuti uyu mudoko mabazi vairapapo haufani kupfekere pabasa retsiri rako. Uyu unodzigwa ngegavhumende mwaende koocheme chichemo kuti tatambura ndiye hatichamudi pachikora panapa. Mazvizwa imimi kuti wakubva pachikora apa ndouye kobatsira haachauyipo hembe dzake dzinotorwa ngegavhumende kumupa.
Achatsiki pachikora. Togadzira pachikora. Plus unotsvakika ari kunyika muno kana ari mamutare padhuze mambo zviri kuna mambo anogona kutume prisa rake ndozvemene ndochakati chikonzi tozokotera uneti ingaise mibvunzo yakawanda ikadini ingatotiwandira mubvunzo kakutsvakwe mambo master unotoya kuna mambo unotaura namambo famba. Alright, nafunga kidati. Ana ndio ukiona kujiba. Already. Ndinoona sekuti pamataurirwe ari kuitwa nyaya ineyi iye mudzidzisi uyu usina kuuya pano nevana mufundire waari kuita pano zvinhu usiri settled. Saka panguva yaachange asiri kuoneka mudzidzisi uyu chikoro ichi chinonga chatombovharwa here kana kuti chinodini? Hatina mutemo wekutaura nekuvhara kwechikoro chiri muno. Ndipo munozobuda nenyaya vakati chikoro ngachivharwe. Nothing. Hatitauri chidaro. Hakuna mutemo unobuditse kuti chikoro chivhariswe. No. Vana vanoramba vachiende kuchikoro varipo. Vadzidzi varipo. Nguva yekuti chikoro chivharo yasvika inguva yacho temu yacho. Noti kuti dare taura kuti chikoro ngachimiswe. Hakuna mubereki anoende kodemonstrata kuti chikoro chivharwe. Anonga aenda ipopo tosunga. Hakuna mubereki anoende kotuka maticha. Anonga adaro todini tosunga. Saka tiri pano kuda kubatsirana. Musafunge pfungwa dzekuti tikadai zvinodai. Maite zvakanaka masimuka. Muchibva mwabudisa pfungwa yenyu. Saka pfungwa yenyu hatitambiri iyo. Mambo hatambiri pfungwa yakadaro. Hakuna chikoro chinovharwa. Hakuna murairidzi anorambidzwa kuti usaende kuchikoro. Hakuna mubereki anofanira kutaura nemubereki nemurairidzi nenyaya yechikoro. Chiripo ngechekuti ngatigadzirise dambudziko rine vana. Handizvo? Dambudziko iri harisi kuna ana baba kuna ana mai. Dambudziko riri mune vana. Rakonzerwa nemurairidzi ari pachikoro. Harina kukonzerwa kubva kumba kwevabereki. No. Vabereki vari kuhadzikawo nenyaya yaitika pachikoro. Tadaro munhu agara pasi kwakuona munhu akakonzeresa izvozvo. Munhu iyenge tiri kutsvaga. Ndiye akati nambuya ngatisangane. Haana kudini, haana kuenda kumba kwacho. Sei asina kuenda kumba? Mbuya anoti handigoni kushanda pachikoro ipapo uye ndisati ndapedzerana naye. Tandapedzerana naye nezvinhu zvainazvo tese topisa. Torere mangwana rofambe zvakanaka. Saka tiri muno toda kupana nepfungwa yakanaka yekuti ngatsvagwe chete aonekwe. Kana aonekwa tomuise kuna mbuya opedzerana. Handizvo? Saka tiri muno. Izvozvi izvi vari kuti angatsvaga ndiani. Headmaster ndosangana naye nedare rake rechikoro tosangana naye toone mafambisiro ekuti zvino zvaakati ndatori izvo munofunga kuti adresi yacho iri kuti chii. Kuti ari pakati kana kuti ari pakati mune phone number yake ere yofonwa. Kana akadaira toti makorokoto mapurisa aripo otumwa ndi komutsvaga munhu ouya. Handizvo? Modechi but vana havafaniri kuenda kuchikoro. Iwavo vane dambudziko iri havaendi kuchikoro. Vamwe vanoenda kuchikoro kwavo. Handizvo? Ndiyo nyaya tinayo. Ipapo kuti mwechione kuti anaenda anofunda moto transfer ozodzoka padini panaka oto transfer oende kofunda kumwe kuchikoro ozodzoka pagadziro. Havana kudii saka havabvumirwi kuende pane chimwe chikoro asina report. Anoramba kubvunza headmaster amukafere kupe transfer headmaster amuna headmaster amupere transfer mubereki ngati amupere kana mubereki asvika. Kana mubereki ndiye unotaura zvaanoda pane mwana wake. Amupere kana nebvunzo anopiwa basi. Atiri kuti
onse aripo magugu arakera akasiyepo osiyepo azviti osimuka magugu aripo mazvizwa here vabereki tabvumirana ka woda kutaura kuti inini mubvunzo wangu andandinawo ndewekuti mwana uyu akatorwe pachikoro apa oende pane chimwe chikoro haatapudziriwo here vamwe vana tizwe mhinduro yachiremba tichinayo pamusoro yabereki ndakasiya ndamupe mishonga anditi ndikati mishonga uyu munoushandisa kusvikira padini tapedza
Of course, kuchikora ya kunogadzirwa but unoziva chinonetsa pachikora pamusa pemunhu tikatsanangura nekuzvitaura hapambopindikira ndimambo but pane machannels akawanda pachikora anofanira kushandisa but amwe acho anotoshandiswa ndimi wabereki zvoona kushanda pamwe wakatoti ndakurwara zuranaka yakauya 3 namunhu wake but pakatanga kumuka naye ivo ndo pakamutse bhenzi yavo ndakazopumuka ndaidza ndike ndakatozoti atoenda but atozvaazvaazva but ndidaitoikesowaidaidzire asi ndinotodzokere kuabereki kuti ati semusoro pamwe chete mambo adituma abereki sai musoro pamwe chete kuti vana abatsirike chakachererwa chinozoonekwa kana zvashandwa tisisusiya chizuri parivi asi abereki anozogona kuti kuprotecti chikora chakuti haapindi kana akazi haapindi wamutemo wehurumende ndiye nozogona kutore zviro zvavo ichiise kunze kwete imi kuzvibata kuti panonga zvichishande mutemo chief vaferia kuti while tichimirire uyu uri kutsvagwa pachikoro pedu apa vanotendera here kuti timbotsvagawo vanogone kumbodaidai pachikoro pano kuti vana vafunde paenvironment yakanaka vechimirira zvo maprocedures avo anogona kunga pamwe anotorei nguva kuti vabereki vaite safe pamwe chete nevana vanofunda apa vati hazvirambidzwi kana vabereki mabatana munogona kutsvagawo munoona anogona omboklina zviripo tichimirira uyo ari kutsvagwawo saka vati tiendai motaura nabamakanheni tiendai motsvaga chemotaura vabereki varipo kuti mabatana imimi munogona kutsvaga munoona anogona ombofuma zviripo zvomboite zviri nani kana obvisa zviripo zvoenda kana azobatwa uyo obuya wezere maprocedures avo but isu titamboite kuti tifile comfortable tiri kumadzimba kwedu pamwe chete nevana vari pachikoro vati hazvirambidzwe saka ndiyo nyaya tawe pano kuti taure kuti muzive kuti zvapo tataura nachief maseke pantea ameno kundotaurawo kuti kubatsira mwanange wemunhu wese sezvo vabereki izvozvi zvakabudise magondi yekuti ibude iende yekuti atsvage futi munhu unoenda apo haikasi kuoneka zvazvisina kunaka here kuti kuise chichemo
kana kuti mwabiriri muno mukubve kana kubve kuti ameno kosvike uko machurches ese anobatsira toite chikumbiro chekuti tipinde pesendi chausi wabate ichi chaakona kubata chokoro wekuonekwa ngeucho batwa ngeucho chakoro wekuonekwa ngeucho batwa ngeucho kuti ana aone kusununguka au munhu azozivi zvese chaakazvawo kutora chaonekwa neumweni chakakosha panenge pakude mushumo mabhishopu nechiti takupinda apa takude kudai kuti zvisazopfinya futi mutemo pamushambenyu pane zviripo asi noti gogo ndosaka undoti tapinda pasina gogogoi hazvina kunaka asi kana paakuitika zvakadai panogona kundopinzika kundoti ana aonekawo kubatsirika mutemo wehurumende hautenderi kusunga anhu 100 pachinhu 1 eya mukadziweya wakatiza ndokumbira kubvunza eya mukadziweya wakatiza but ndine mibvunzo miri mitatu handina kuone mafata panapa handina kuone mafata panapa handina kuone imwe leadership yakatizwa futi zongoti dzose pakuti nyaya iri kubatwa serious here kana takafamba kwakawanda inditore nemwana uwo takafamba kwakawanda techiedza kubatsiridzana ende aungambogari nemwana uri kudai hapana petisina kupinda mbuzi takatengesa hapana chendakambobata izvizvizvi saka nyaya yekutoti fambai kari kuzoya kwamambo ka tapedza kwese ndosaka takazoya kuturira nyaya kwambo taitogona kutozvipedza indaritochemoto dai mwana wangu andonaka ega ndaitoshandise mwana wangu zvatoita handina nebasa nezvakawanda zvekuti panhingi pazodai ndaibvise mwana wangu pachikora ndoise kumweni asi zviri kuramba ende haabvisiki pachikoro ipapo oti kamubvisa nomupani mwana idai pambotaura mbuya halo ngatitererese ndosapote point zvambotaura mbuya yaya kuti tisikazi kubata mbuya yaya hapana chinonake uzi ndiye une zvese mbuya yaya ndio anezi saka isusu kudare ramambo hazvinetsi zvataurwa zviyani mutemo unoshandisa kuti tiatsvake tiaone mozozwe kuti mbuya yaya taabata kana ende hazvinetsi kumba kwauno pamutare takangoitikawo mbuya yakangorasikawo namba but sikana takutsvaga nekufamba tinosvika pamba pavo namba dzaarume acho yaya tinadzo tonokwende pamba pavo nekuti zvaakatotora ribhenga tozoti ane nyaya kutiza dzimwe nguva akatobva aenda joni seripo asi chaapo imi madzimambo chataurwapo chati dai muri imi madzimambo monyora katsamba kega kega kekerekera munako munzvimbo muno kuti rimboenda rinobatsirapo kwenguva yekuti vana vamboona kucherama ndo zvichidaiso hazvisviki pakanaka zvimwe zvinogoneka nenguva diki diki asi kuti hauna magonero aungazviita chinhu zvidiki izvi pakugona asi mukaniswa neatiza mukaitawo wiki semadzimambo zvino zvatoitawo wiki itai kuti tutsamba twenyu mwenuwo mumachechi fast panobva vairi panobva vatatu kwete kuti gurupu rese vairi vatatu mumwe kana vanhu vouya vaungana ipapo zvomwodzi zvinonongeka zvonongeka anokwanisa kutoshedzwawo achiuya haangambokunda vanhu vemweya kazhinji izvo hazvina kutombora mambo wabvuma asi inini ndourwadziwa nemashoko andanzwa achitaurwa nasekretary wamambo sekretary wamambo ati kwanzi vabereki ngazvionere vana vavo anouya kwamambo kuti vazodini kuna mambo saka vakati vakataura kudhara kuti hatizvikwanisi tisina kutorerwa mari takangoita zvinhu zvedu tega vamodheri vadaro vakagara vakati vakataura kudhara kuti hatizvikwanisi
ndinoona kuti hai apa pabiriri panapa apa pamisheni apo dambudziko iroro rakamboitika. Saka pane wakambobatsira apo kuti dambudziko iroro ridzikame. Ameno sevabereki nekundoisa pfungwa pamwe chete zvanga zvakadini kuti ambokwanisa kumbotsvagwa iyena akwanisa kutibatsirawo paseni chawo. Zvinoita hazvisi kumborambiwa hapana chamboramba but ngatichiise musoro pamwe chete tobata zvinongoda kubatana chete asi hapana chamboramba. Pane akazotike kuti akazodhize mari kuti zvisiwe kana muinawo vanhu ngatizwanani kana muinawo munogona kutitaurirawo ngemazita kuti inokwanisa kana sangane zuva rekuataurira kuti musi wakati ngatiende tobatsira hapana chiro ndosaka kuti ngatirumbe munhu anonzi akambobatsira apa zvingadzikama anozikanwa tisataura tese nguva ino deta pane mukana saka zviri kunzira ndinogona here kutora iye kubatsira apo tondoti abereki titemberane because akambouye panhingi apo akabirira zvingasetla saka zvinogona kuti timutore adi ameti anobhadharisa here kana zvakadii anobhadharisa mari kana kuti zvakamira sei asi hanzi atoripo. Vanozwa zvapasi kutopinda izvo zvataurwa zvoti hapandopindi mune maprojekti amunotora kamunyamuona madzimba kwavo maprojekti avatatoa unopindira kusunge munhu panzvimbo hwani munhu kuita mhosva hwani anhu 100 mutemo wehurumende hautenderi hautosimbiva asi uye mbuya wacho auya zvikuita ana izvo hazviiti pamwazwa iyo mbuya yacho iyo kusunge medhemo anooniniwava anokonzeresa anhu hazviiti here kuti hurumende itisungirawo mbuya wauya kuti izota rutize mhosva dzo aitendi chitambudzika zvedu matakabisa tiri kuno mudare munomu tinonga tichichitonga zvemudare munomu vamweni vanototore mafoni vechitoendese kuna anhu achowo akashata vamweni vanonga vatori muno vechitore mafoto echiendese kune munhu yavo tiri kutaura kuti hai tiri kutambudzike ndiye munhu uyu unototora echiendesa maaudio echiendesa kuri kuri echiendesa saka zvangu zviri kushande chii manga muchifunge kudini ndikati sinzi chiremba vakundikana apo panenge pakamire kushata vana vari kurwara vanenge vechindoangire kurwara saka taikumbira isusu kuti mutipe mukana wekutsvage munhu unotibatsiridzire vana ava nekuonasire pachikoro zvikazi makasununguka mukanyamuona nguva ine endai mundoita saka tadzoka tochiti hai tinobatana here kana kuti toita sei vabereki vane vana vari apo kuti tisorove dambudziko redu ndaitode mhinduro tobve panapa paMDA panapa taane chizato taane chigurwa
ngatibhuye zvevabereki. Essentials inorwadza nekuti vana kana vabatwa nemhepo yacho iyo nyange uri mune murume vaona musikana womubati haumukwanisi vanobuda mahwindo zvose zvichikuswa saka kutaura kwandita nhasi zvizvizvi yaitova iri kudare kwamambo musha asi hapana zvatanyatsokuona zvabudirira. Munhu akanzi anorapa hatina kunyatsokunzwisisa kana angosara vachingodaro saka totochemera kune hama neshamwari kune vanoziva vanogona kurapa vana ava kuti tarwadziwa. Alright, saka izvezvi mungaziva kuti vana vangani vari kudonha nenyaya idzodzo? Vana varipo vane chinhambo pasvika ma10 vari kudonha vana ivavo vakawanda zvichimbokonzereswa vana vachimuka vachiskrima vanotaura mazita ematicha mangani andanyasonzwa ari pamberi mairi kuti anzi achizadza navamwe medheni maunzi mungaziva mazita avo ese maticha ndonyatsonzwa tu noti nandigare ikoko ogara mwabiri mwatazozvionawo tiri padare nhasi. Saka chichemo chamungaisawo kumhuri yeZimbabwe ndeche mhuri yeZimbabwe ngaitibatsirewo madzisha akasiyana-siyana minamati yakasiyana nokuti vana vabatsike vasimbe vana vari kurwara. Isusu tese dare ramambo musha rikaita chirwirangwe uyezve abereki tikaita chisungo chimwe tinofanira kuti chisungo chetinge taita pamwepo nedare tova tichizviteedza kuita kuti tinunudze dambudziko revana. Chenjedzo ndinotaura ndeyekuti kana mukaunza nyaya kumatare ana Mutape bvumayo kuzvininipisa uyezve chiteedzai nhanho dzinenge dzichishandisa Mutape dzekuti kana mwana apuwa zviga ngaashandisire ari kudzimba kwako panzvimbo yako mubereki kwete kuti mwana unozoshandisa zviga zvake kuchikoro mune vamwe chinozi chipiso tiri kuchianhu kwedu. Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.